Jamswaka bakunoku akaenda kumba zvishwa karara kubva ipapo ndokwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro ndokudzoka izvozvi nditomuona ipapa akandiudza kuti aiwa ini handichaita mwana izvo zvandichada hanzi iwewe inyaya yekuti handausundinyatso undichengeta zvakakwana ini handikwanisi kuita mumwe mwana changamira nokuti inini ka kubva ndichigara nemurume uyu kusvika nhasi ndofunga gore rino rechi12 tiri tese pamakore 12 aya handina chandinacho chake ini chinobatika ini ndakabva kumukaradzi nemapendi 5 manzwa mambo mapendi 5 uyu maiguru akanhavhera ndawatenga nova ndasvika ndikati maybe uyu mapendi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadesa iye akati hongu anondida ndomati imboendai alright dedi kubva paita tina mama emendogara zvakanaka zvaapapi zvizaita uri kumupa zvinhu zvake muzoona akabva kunokonda akatorara ikoko ukamupa here hanzi ndakakupa pamusoro taurisa hongu semataurira ari kuita musi wakabva kunoku akaenda kumba zvishwa karara kubva ipapo ndokwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro ndokudzoka izvozvi nditomuona ipapa pindura zvamuri kutaura ichokwadi kubvako musi wandakaenda kubasa musi wandakaenda kubasa musi wa5 kusvika musi wa5 kusvika ndakadzoka nezuro musi wa17 kana maiguru vake chai vanopupura hanzi ndandisi kuna ndiri kubasa pesa kana kufona kana kutaura neni kana kuti kudii ndafona nobva ndanzi mashoko andakaudzwa pandakamufonera hanzi usandifonera tozosangana kudare hanzi ndakafona ndikati musandifona tosangana kudare nemhaka yei nechikonzero chokuti ndandaenda kubasa nobva ndanonoka kudini ndanonoka kumufonera pamusoro ichangaviri ndofunga inini ka ndaikomunicate namaiguru ndichivabvunza kuti vari ikoko here vachiti havako avo ndifonera kuti vari ikoko here ndoti havako basa ndofunga tombofona onzi havako saka isi hatizivi kuti vanenge vari pai amaiguru aro varipo amaiguru uyai hosi mfana ukarora munana magumete vega vega maiguru garai pakati muise kedebu yenyu pakati zvoverai padhuze naye mukomana maiguru hanzi ari kuwandira kwamuri kawa pamusoro ichangamira kubva patakabva kunoku vanga vari kubasa havana mbobviro vauyewo pamwe makabvunza unono mabenyu vakandibvunza ndikati kunoku havapo ivo baba takavafonera vakati ndiri kubasa ndombotsvaga mari yavana chikoro nai baba hauno here nguva yakazofonawo madzime kuti muri sei zvinoitika ndezvokudai pamusoro changamira zvinoitika ndezvokuti mukadzi wangu mudiki ane dambudziko rokuti kana kuti ndichingoti ndabuda ndiri kuenda kubasa anofungidzira kuti pandiri kuenda kana ndikungotosvika ndototora mari ndotodzoka saka ukazomufonera uchiti chamwarika zvinhu zvakaoma kunoku hazvina kumira zvakanaka anotanga kutopopota anotanga kutovava zvokutika pamwe pachoka ndotozo makamboona zvinoita changamira pamwe pachoka nonga unotozopedzera wachika kutofona kuti ndakatanga kufona ka hakuna kwandiri zvinhu izvozvia zvinopedzera tisingawirirani ende ndo zvinotoitika ndakatongofona rega kana ndatononoka kuti ndabuda ndakaita 3 days kana 4 days ndogana chimuudza kuti maybe zvaunoona mabasa atinoshanda isisu hasi ana asekuru vedu kana kuti hasi ana baba vangu mabasa evaridzi saka pandosvika basa rei ndoenda kumaini unochera pasi anozviziva kuti unochera anozviziva unovana vanga namaibi ava ndine 1 itaka mumwe pamwe shanje dziite shomo akandiudza kuti aiwa ini handichaita mwana izvo zvandichada nekuda kwei hanzi iwewe inyaya yekuti handausundinyatso undichengeta zvakakwana muudze kuti ndipe ndoda mumwe mwana muudze aiwa pamusoro ichangaviri iwe ndati muudze maybe ndiri kuda umwe mwana
ina ndikwanisi kuita mwana Changamire nokuti inini ka kubva ndichigara nemurume uyu kusvika nhasi ndofunga gore rino rechi12 titese pamakore 12 aya handina chandinacho chake ini chinobatika ini mwana chaiye inini ndine shopu pamadziva ndinozvionera chokudya ndozvionera rendi ndozvionera saka chandichiti ini nemurume chiyobonde chete naye saka iwe uri umuramba here handiziva hangu ndaifunga pamwe achachinja maitiro sekugadziswa kwatakaitwa iromberani irombe redu but asi ndingagara here ndichingoti ini murume wenu webonde chete dezvirinanachi ndipo maiza kuti mwana aenda kuchikoro obhadhira mwana apfekawo here mubvunze kuti hembe wakapesa kutengera mwana rini uye agarapo pamusoro Changamire ndoda kuti mundibvunzirewo mukadzi kuti mwana aende kuchikoro kusvika nhasi akabhadharwa school fees nani nofunga mwana paasati abhadharwa school fees igore ratototanga mwedzi watava pamashure handisaiende ipapo ndo pandakatofona achindiudza kuti usandifonera usandidini tozosangana kudare kwamambo inyaya yekuti ndamufonera ndikati shamwarika inini kunoku ndiri kutsvaga mari zvari kutsvaga mari yeschool fees kuna bhezi kuna bhili kuna Brandon saka mari iyoyo bhezi anobhadhara $70 Brandon anobhadhara $25 bhili anobhadhara $25 ndikati aiwa saka ndiri kutsvaga 140 yokuti zvinhu zvidini but uyu akandiudza kuti usandifonera usadii tozosangana kudare kwamambo ndopanda zvadaro mandati kana zvadaro aiwa isinyaya mandafonera ngoma kuharare kati ngoma moza ndafonera menini wenyu but mashoko andaudzwa namenini wenyuka ndaudzwa zvakadai mukoma nobva anditi aiwa iwe don't worry muning'ina rega ndivafonere menini vangu nditaure navo nofunga vakafonerwa nobva vataura navo havana vakafonera uyu nobva vafonera uyu vese nobva vataura chi kwanza ndataura nevakadzi wako iwe ndataura nevakadzi wako iwewe wirirani nevakadzi wako menini ndaudza kuti aiwa mukomana ari kutsvaga chi mari yechikoro ari kuyedza kumiramira unomuda here murume wako ndomuda wakamuda akadai haugoni kumusiya akadai muchararama makadai chinongoti kana pamuri kudzidzisa magariro tine vamwe varimo kuti vakaenda kubasa havadzoke asi ari murume wako nokuti irombera kuwakarida pawakada anoyu wakasungwa here aiwa ndausungwa pawakada naye anga asina here mumukadzi angainaye zvaire asi nyaya yatoda kungotaura ndeyekuti inodambudziko yemurume kushaya kana kuwana zviparadze rudo chakakosha paari kukufonera ine time kuti ndiri kubasa ukuzvinzwisisa basa rake raataura remaoko ndarinzwisisa zvinoitika zvepasi zvinoitika asi pesa apa naye mambo pa12 years ndoshaya something chandinobata maoko achingoshaya chete ungochida kubata chi wakabata kaiye kana hembe dzacho dzokupfeka inini alright ana mwe musi wakakutengera pendu handina ini naiwa unomutengera pendu ndakabva kumukaradzi nemapendi 5 manzwa mambo mapendi 5 uyu meguru akanhavhera ndavatenga nova ndasvika ndikati maybe uyu mapendi aya asi dambudziko riripo pamukadzi wangu hagutsikane nemawaniro andoita alright unoitawo $10 mumwe baba izvozvi ndoiwana buritsa iwe mupe mari chimupai $10 chete mupe alright chirega ndikuudze munhu anokutongai muri kutonga nomunhu akachenjera kana ndichikutonga iso ndindizokubatai pano uri romu futi ndadzoka kwako pandabvunza kuti pe $10 ndaida kuona kuti mari ichabuda kupo ndo pandaitsvaga kuti mari ichabuda kupo imbonyarara mari yabuda kwaamai guru uko haina kubuda sei maita zvakanaka Changamire zvaitika ndezvokuti ndabva kubasa hanoona zvandakapfeka izvi ndozvinhu zvandabva nazvo kubasa ndichibva nazvo kubasa ndofunga ndauya nini ndichisangana nemupurisa wenyama mandati mupurisa mari ena ne$20 ndavapa $20 ndikati izvozvi ndabva kubasa ndisati ndasvika kumba ndofunga ndatomupopotedza noyo mutauni ndamufonera kwanza ndakamuti iwe newe chii ndoda kuwana uri kumba kwanza ii ndatova mutauni ndakamira kuti tiende kudare ndikati wakanimira kuti tiende kudare pakita sei ndisina kuchinja kwanza aiwa nobva atondichauta kwanza baba hamuna kurongeka kadii uyu ndio masho kandiudza ndikati ndikati aiwa hazvina kuipa noma ndichifika mutauni ndakati achinimirira pa shopu yamateme yanyamvukudza ndikati achinimirira ipapo ndichisvika ipapo nomunga ndabudisa $20 ndikati mene memwana
ndo mari yanayo iyi ngatiendechi kudari nova handina chandataura kana kuti zvakandituka handina kuda kudini anomupindura nangoti aiwa hazvina kuipa tozotaura tadini tadzoka ndoungatatodzoka nova ndamupa $20 iye ndati aiwa handei ngatasvika ndopa ndasvika apa ndikati saka $20 ndiye inouya iyoyo aiwa ndoyandapa apa kutomuti andipochi pamusoro Changamire mari yavandipa baba vati ndiye vane chikafu nokuti kubvira pavakabva kuno havana ngonga asina kana vakupa mari 20 right kweiweyo handina chandapiwa ndamubvunza chitori panze apa ndikati iwewe wati wanga uri kubasa ko mari yacho yamamuri kubasa baba tipei zvakanzi ndapa maiguru wako $20 saka zvekundishamisa po asa ataura kundapa maiguru 20 ndipo zvakundishamisa ndipekuti ime makuti chitipai $10 awoti handina mari asapuwa $20 no ndine zvandaitsvaga zvamusingaziveyo unomuda here mukomana wako pindura ndikubvunza iwewe shamwari rega ndikuudzi mwanangu uno makore mangani pamukadanana tanga tiriko hazvishandi zvauda kushandisa ende usashandi ne$20 ndo zvinoita pasi goridhe ndo mafambirane kana kuti tonhora rinodzika mambo ka ndezvekutika sibaitira zvikuita izvozvi zvikezvi zotori nhoroondo last time akaita mari handiti ndobva auya hanyarare futika adhakwa mai mwana ndaita $300 ndapa maiguru wako ndichakupa $100 $100 yandakuiona ndobva zvatisakata saka the same ndizvo zvoendorama chitambudzika chete mari chingonzi yapuwa maiguru ndizvo zvinova zviipa pamusoro Changamire amainini vangu ava vagutsikani inini pandopiwawo mari ivo vanopiwawo saka ndikushamisika vari kuti mari yese inenge ichipiwa kwandiri wakamboda pandopiwa nokuti kana paive nemari vaiwirirana ezvinezvi mari yako kuti nzvenga ndopatakunzwa nyaya dzekumatare ipapa patakazonzwa kuti kune dare vanga vatoenda kumaini vakatopiwa mari inini handisina kana chandapiwa saka mheno mambo ipapa simbobudai panze mese indai mugara pashi ndauri kakomboenda pano mabiya kwapa urikona nyaya ndakugadzikira yapo nyaya yekuti muone mafambiro ari tabarika iyi but isu hasuda kuputsa musha dare ramambo ndiri kubatanidza vanhu endai moyananisa mazvinzwa ende nyaya yevarume vanoti unonoka kufonera vakadzi zvinowanika but endai mobatanidza vanhu mazvinzwa endai moita musoro next